Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika uchitupa changu. Ininiwo I am a healer uye zvekare ndinogara kuno kuHatfield. Mind you, ndangochinjawo location because handidi kuti vanondiziva vange vachizobatanidza nyaya. Vazhinji vanondiziva vanoti ndiri n'anga yakadzidza because nditori nedegree. Baba vangu vainge vari n'anga, gogo nyakubereka baba vaiva n'anga, gogo nyakubereka mai vaita zvemanjuzu zvekare vari n'anga. Saka zvinhu zvekuti ndakangokorerawo ndiri mazviri, saka ndikabva ndachizosarudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoita n'anga mushure mekunge ndagraduate. Ndikangoti pandainge ndava A-level ndo pandakatanga kurota vamwe sekuru vainge vari munin'ina wasekuru nyakubereka vana baba, sezvo zvichinzi kana iwewe ukaona vazukuru vako haukwanisi kuti unge uchizodzoka uchizogara pavana vevana vako, unozodzoka kana kuri kunzi ukafa vana vevana vako vasati vazvarwa. Saka ndo zvakaitika pane munin'ina uyu wasekuru, ndo tateguru vagere pandiri. Saka basa iri ndakaritanga ndikangoti kubva ndichiri A-level ndaiti pano nepapo in secret ndaitsvaka fodya, ndobva ndasvuta fodya dziya zvekare nekunwa doro because sekuru ivavo vanonzi chainge chiri chidhakwa chekupedzisira, vakatodzingwa kuhondo pamusaka penyaya iyoyo yekuti vaiti kana vakaenda muvillage vanzi vange vachienda kunotsvaka vanobika, vaisvikako kuvillage vonwa doro vokanganwa pfuti yavo kuti vanenge vaisiya papi. Saka ndaidhakwa ndainwa in secret ende vabereki vangu havana kumbogara vakazviziva kuti ndo zvainge zvava kuitika kwandiri, kuzonasvika ndichizovaudza kuti sekuru vainge vava kuuya kwandiri vachiti vanoda tsvimbo. Tsvimbo iyi takaenda tikanoitsvaka kunzvimbo inonzi Gorongoza mune rimwe gomo, ndo mavakaisiya tsvimbo iyoyo. Pavakazodzingwa kuhondo vainge vaine tsvimbo yavo, hanzi vakaita zvekubvako kuhondo vachiita zvekutandaniswa nemamwe makomrade, saka havana kukwanisa kuwana mukana wekuti vange vachitora zvimwe zvinhu zvavo zvavainge vainazvo. Vakatoendako kuhondo nezvinhu zvavo zvechivanhu zvavainge vachishandisa kuti vasazourawa kana kubatwa nemabhunu. Saka vainge vaine tsvimbo yavo iyo yavaindirotesa vachiti, muzukuru ndine tsvimbo yangu, handikwanise kuti nditange kurapa tsvimbo iyoyo isipo, unofanira kuti unge uchienda kunotora tsvimbo yangu iyo yaindichengetedza ndiri kuhondo, ndo yandaishandisa munguva yehondo. Takaendako ikoko ndopandakaona kuti zveshuwa midzimu iriko. Ndakangononanga but ipapo pandainge ndakagarwa ndainge ndisingatozvizivi kuti tiri kuenda kupi. Ndaizoti pano nepapo kana ndikazomboregedzwa nemweya uyo unenge wakandibata wasekuru, ndo pandaizoita sekunge ndinotanga kuona kuti tiri kupi, asi ndaibva ndabatwa futi nechadzimira because ipapo vaiuya nesimba ndichiita chadzimira. Then ndokubva tachizoiwana tsvimbo iya, takadzoka pamba pakaitwa mabiko, vanhu vakapembera, ndikazotanga kugadzirwa zvino kuti ndinge ndichizokwanisa kutevedzerawo nzira dzechivanhu asi ndiri n'anga. So ndainge ndobatsirana nana muchemberi zvekare ndichibatsirana nana mudhara mukunorapa kwandainge ndichiita. Ndakaita mari uye zvekare baba vangu vainge vaine mari, kwava kunditengera stendi kuno kwandati kwandinogara kuHatfield, not the real place where I am staying. Ndobva ndachizovaka imba yangu uye zvekare ndikazongoenderera mberi ndichiita zvekurapa. Vabereki vangu vakazosvikawo pakushayika, tikangoendererawo mberi neupenyu. Zvino mukoma She, ndikangoti makore adarika awo isusu sen'anga tainge tichiitawo mari yakanaka chaizvo. Kunyangwe apo pakatanga YouTube, kana muchiri kurangarira kuti kwainge kuine machanel maviri oga awo aiita zvekuinterviewa n'anga. Saka
ini hangu handina kumbogara ndakakwanisa kuwanawo mukana wekuti ndinge ndichimboitwawo mainterview nevanhu ivavo vainge vachifamba vachibvunza zvakasiyana-siyana, zvirwere zvinotambudza vanhu mudzin'anga, zvekare nekuzopa vanhu mafone numbers. Isuwo takazotouyawo pasocial media takadya manonoko, nekuti pari zvino zviri kuitika ndezvekuti umwe noumwe kunyange uri n'anga anenge ava nechannel yake iyo yaanenge achiita marketing dzake. Saka isusuwo takazodya manonoko, but ipapo vanhu vainge vava kufamba zvino vachitsvaka vabatsiri. Ini hangu ndainge ndagara ndichiita zvokungomaketa kufacebook, tisingazivi kuti kuyoutube kune vamwe vari kutopiwa mukana wekuti vange vachimaketa basa ravo. Saka ndiriko kufacebook kuya ndipo pandakabva ndachizosangana noumwe mukadzi uyu akauya panguva yekuti zvinhu zvainge zvakati omei, vanhu vainge vachangobva mulockdown. Vanhu vabva mulockdown kudaro macustomers angu ainge asina mari. Ndaitotaura nevamwe vainge variko kunana South Africa, kunana Botswana, ndokwandaiwanzokuwana macustomers, asi ndainge ndisati ndakambobatawo macustomers ekumhiri kwemakungwa. Saka pandakazotanga kutaura nemukadzi uyu ndakatoona kuti ndipo painge paine mukana wangu wekuti ndinge ndichiita mari. Ndainge ndichizviziva hangu kuti variko vamwe vanozviita, vanoti kana vabata macustomers avo anenge ari kumhiri kwemakungwa vanotsvaka nzira dzekuti vange vachizongoramba vachizopiwa mari neavo vanenge vari kumhiri kwemakungwa. Munhu anenge achitobatsira but haakwanisi kukubatsira nezuva rimwe chete, anenge achikubatsira pashoma pashoma kuitira kuti iyewo pachezvake ange achizokwanisawo kuwana mari kubva kwauri, zvekare nekuzamawo kuti ange achiraramisa mhuri yake. Mukomanashe, I have no remorse for what I did. Tarirai muone kuti nyika yacho yakaoma. Tiripo pakutsvaka mari. Mukadzi uyo akandiudza kuti mwana wake ainge aine problem, uyo kwandichati ainge aine 8 years. Mwana uyu ainge akazvarwa aine iyo yavanoti autism, zvirwere zvevanhu variko kumhiri kwemakungwa. Akandiudza kuti musha kwaanobva kuBulawayo, uye zvekare ainge akazama nepose paainge achigona napo ndo zvainge zvakamuparadzira. Zvekare marriage yake akaenda kumadoctors akasiyana-siyana, akamboedzawo maprofita asi hazvina kushanda. Sezvo ainge aona post yangu paFacebook akati ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira. Ndikati aiwa, kukubatsira ndinokwanisa kukubatsira. Akabva achizouya kunoku kuZimbabwe. Ndainge ndatoziva hangu kuti ndainge ndazviwanira bhengi rangu rekuti rinozopota richindipa mari, because kunyange pandakatanga kutaura naye dzimwe mari idzo dzandakamuchaja dziri mari dzematare dzainge dzakawanda kwazvo, zvekuti ndainge ndichida kutotesta kuti anokwanisa here kuzongoramba achindipa mari. Pandakaona kuti ainge achikwanisa kuramba achingonditumidzira mari ndichimudza kuti imari dzematare, ndakabva ndaona kuti saka zvinoita. Akazosara zvake ouya, but ndainge ndatomugadzirira mishonga. Handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai mimwe mishonga iyo yandakashandisa, because ndinenge ndava kutozvifumura kabisira, kwava kutoparadza mhiko idzo dzandakaita. Saka akauya ndokubva ndachizotora 100 pound iyo yandakamuti ndinoda kuti ungochindipawo 100 pound in cash. Saka mari iyoyo ndo yandinoshandisa, ndo yandakasunga. Handikwanisi kuti ndikuudzei zvose, but ndo inopota ichidana dzimwe mari kana akashanda anondipa. Ndingangoti anondipa almost salary yake yose, iye anosara asina kana chinhu. Ndine mastendi akawanda nemotikari dzakati wandei idzo dzandakatenga. Motikari ndakadzitenga, uye zvekare ndakatenga prazi nemamwe mastendi muno muHarare, mamwe kumaRuzeva. Apa ndiri kugadzirirawo vana vangu future yavo yakanaka. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta mungondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo zvakangooma hazvo vedway. Hanzi iniwo ndinoita zvechivanhu, uye zvekare ndine mumwe mukadzi wekuUK wandakatorera 100 pound ndokubva ndachizoisunga mari iyoyo kuitira kuti azongoramba
achindipa mari. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti pakafa sekuru hanzvadzi yaamai ndakaita fake GoFundMe. Ndaita GoFundMe iyoyo mukoma, mari yacho kunze kwekuti ndinge ndichiitumidzira kuZimbabwe. This was after ndabva mukunetsana nambuya. Vane kamwe kamutauriro ako kasina kundifadza, apo ivo vainge vasingatozvizivi kuti ndainge ndavaitira GoFundMe, and I had done this ndichitoda kutoti vange vachibatsirikana. Saka ndakabva ndachizotumidzirwa voice note iro ravakarekodhewa vachitaurawo neimwe cousin yangu. Vaita kutaura zvavanonzwa kuda, vachindishoropodza kuti sei ndainge ndakatumidzira mari kuna amai vangu. Vakati zvinoreva kuti handivimbi inini because mari dzose dzaifanira kuti dzinge dzichizoya kwandiri. Ko kana amai vake vasina kuzosvitsa mari yacho yose iyo yaakatumidzira. Hei mukomanashi, mashoko iwawo akandirwadza. Ndikati amai vangu ndinovatumidzira mari mwedzi woga woga. Ko mukadzi uyu ari kuti amai vangu vanyanya kutambudzika here zvekuti vangasvika pakuba mari yandavatumidzira ivo kuti vange vachizovapa, plus pane pavangazoba mari yechema mushure mekunge hanzvadzi yavo yafa here, kana kuti vanenge vachitoda kutoti zvinhu zvinge zvichitofambawo zvakanaka panhamo dzehanzvadzi yavo. Asi mukomanashi, mukadzi uyu akataura zvaainge achinzwa kuda. Ndinoda kureurura kuti handina kuzotumidzira mari iyoyo yeGoFundMe. Ndakaidya mukomanashi, ndo chokwadi ichocho. Mwari ngavandiregerere. Hakuna umwe munhu anotombozviziva kuti ndainge ndakamboitira sekuru vangu eGoFundMe. It was just a blessing that I wanted to give to my auntie, but vakabva vachizotaura zvavainge vachinzwa kuda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mukomanashi muri sei? Ndainge ndichimbowirirana nevamwe prophet, saka ndine vamwe sisi vangu vakazoshayika, but sisi vangu vakafa zvavo. Moyo wavo wainge wakazara nemvura sisi vangu pavakashayika. Saka sisi vainge vaine stress yainge isingaite. Sisi vakaenda kumhiri kwemakungwa apo pandainge ndichiri form 4. Havana kuzokwanisa kuuya kuno mushure mekunge ndatanga kuenda kuchechi kwevamwe prophet. Zvinhu izvi mukoma hazvitomborina kana nguva kubva pazvakaitika. Mwoyo wangu unorwadza, but still ndakadya mari mukomanashi. Imba iyi ndakaitengesera prophet iriko kuBorodale uko. Prophet ava vakandipa mari, but mari yacho yaita sekunge yainge iri mari yemushonga, because handina kana chandakaita nayo kunze kwekuti ndakangodyiwa hangu nemahure. Ipapo vakadzi vakabva vachizouya kwandiri neuwandu hwavo, ende kwainyatsokuuya vakadzi vavaya avo vaunenge uchiona kuti ya vakadzi ava vakanaka chaizvo. Vaita sekunge vainge vachitodaidzwa nemweya wemadhimoni. Ko ini wacho mukoma ndaiti kana ndikasarara nemunhukadzi, apa I am talking about zvinhu zve each and every day. Ndaiti kana ndikasarara nemunhukadzi hana yangu yairova, ndichitonzwa sekunge munhu ari kuda kufenta. Mukoma ndo zvakaitika kuzonosvika ndichinopedza mari yacho yose. Hakuna kana munhu akambozviziva kuti ndainge ndakatoronga naprofeti kuti ndige ndichitengesa imba, uye zvekare mari yacho iyoyo yandakapiwa ikangoperera muvanhukadzi. Saka sisi ava vainge vari kumhiri kwemakungwa vakaendako kumhiri kwemakungwa mushure mekunge varoorwawo nemurungu wavo. Saka vakabva vachizoti kuna amai vainge vachida kuti zvinhu zvinge zvichizosara zvichitariswa neni, but vainge vachida kuzodhivhelopa imba yavo iyoyo. Vakaenda komukoma zvikanovatorera makore akati wandei variko ikoko. Saka ini kusaidi kwangu ndainge ndakanzi ndinoisa maloja
kana ndaisa maloja mari dzacho idzodzo dzimwe dzacho ndo dzandaifanira kuti ndige ndichizopa veukama, sezvo ndainge ndiri munhu ainge akavimbika because handina kumbogara ndakadya mari dzacho. Saka sisi vainge vachivimba neni zvokuti mapepa emba ndakazogumisidzira ndava nawo. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kuchechi yevamwe profeti vandisingakwanise kutaura zita ravo. Ndichiendako kuchechi ikoko mukoma ndo pandakabva ndachizongova very close kwavari profeti ava. Vanotoita sekunge vane mushonga because kana vaine chavanenge vachida kubva kwauri, ivo vanongoita zvinoita kuti unge uchizosvika padhuze navo. Saka ndakabva ndachizovaudza kuti ndainge ndiine imba iyo yandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichichengeta, iri imba yaasisi vangu. Nerimwe zuva vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuiona imba iyoyo. Ipapo vainge vachitotsvaka imwe imba. Ndo apo patakabva tachizoenda tose kuBorodal. Tasvikako kumba kuya ndokubva ndachizovarakidza imba. Vakafadzwa nayo imba vakabva vati it was okay. Ndokubva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichivatengesera imba yacho iyoyo. Mukomanashi at that time ndainge ndiine umwe musikana uyo wandainge ndichifambidzana naye. Munoona zvinoitika mukoma kuti dzimwe nguva unofambidzana nemukadzi achingokudza kuti hatichazorara tose, kana zvaita tichazorara tose, kana kuri kunzi zvinenge zvaita. Saka ipapo mukoma ndainge ndichitoda nezvake mukadzi uyu. Ndo apo paakazondiudza kuti sinzi zvinhu zvangu zvainge zvisiri kundifambira zvakanaka, ndaibata mari zvokuti kana ainge ari umwe munhuwo wekuti anenge atori pakutotambudzika aitofara achitoti azviwanirawo murume wake who was a hustler. But iye manje akabva anditi mari yangu ishoma. Ndo paainge ava kuda kuenda kuSouth Africa kuti ange achizonoshanda ikoko, in which kuCape Town uko kwaainge achida kuenda kunoshanda ndo kwainge kuchigara ex wake. Ndikati hazviite kuti unge uchienda kunogara in the same province uri wega kunenge kuchigara futi ex yako, plus vaita sekunge vainge vaine communication. Takanetsana akabva anditi iwe you need to show me kuti you are a hustler and you are not going to make me suffer as long as I am in a relationship newe. Ndokusaka ndisiri kukwanisa kuzvipa bhodhi yangu kwauri kuti unge uchirara neni because hausi kunyatsokundichengeta, kana tikarara tose ndikabatira pamuviri zvinoreva kuti mwana wangu anozotambudzika. Saka ndainge ndichida kuvavarirawo kuti ndinge ndichirara naye mukadzi iyeye because ainge akanaka. Ndakabva ndataura naprofeti, mind you profeti ndainge ndakatovaonera magap avo because since ndainge ndiri munhu ainge ari a hustler, vaitondiudza kutoti vanenge vachida at least wo musikana, votondiudza kuti ndikuda musikana ane body shape yakadai, mutsvuku kana kuti mutema, mukobvu kana kuti mutete. Saka ndaizotanga kushandisa mahustling skills angu apa. Pamwe pacho vainge vasingadi vasikana vemuchechi, vachingodawo vanhu vekuti vanongosangana navo out there, zvobva zvangopererawo out there vachivabhadhara mari. Saka ipapo mukoma ndipo apo pandakabva ndachizovaudza ndichitoda advice kubva kwavari. Vakabva vanditi kana uchida ndinokwanisa kukuwanira mari. Vanhukadzi vanokwanisa kusazvinzwisisa, but murume kana kuri kunzi panguva yacho iyoyo kana akatanga kufunga achishandisa sikarudzi yake hapana kana chinombobuda, because iye anenge ava kungofunga nezvekuti ange achingoita kuti sikarudzi yake inge ichingonzwa kuti yanakidzwa chete. Ipapo handina kana kuda kumbozvifunga kuti ndainge ndava kuda kutotengesera profeti imba yehanzvadzi yangu, and she trusted me with all of her life, and she was going through a lot because she had been divorced by her husband, then the husband got married to her best friend. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakavarwadza sisi vachizonofa mukoma. She had suffered 2 heartbreaks in a very short period of time. Handina kufunga zvakanaka ipapo. Ndakatongozviona ndichitorara nemusikana uya wandainge ndichidanana naye. Saka ndakabva ndachizobvuma ndokubva ndatoendeswa kumalawyers. Mukoma muHarare umu makazara malawyers efake ekuti kunyange motikari yako uchifamba nayo vanokwanisa kutongoita kuti motikari iyoyo inge ichiva yemunhu anenge achida kukutorera motikari. Ndo pandakadzidza kuti muHarare there is no one that is safe, because takatoenda kumalawyer zvinhu zvose zvikagadziriswa, mapapers akagadziriswa, sisi vangu vasingatombozvizivi, then ndokubva ndatopiwa mari dzangu. But mari idzodzo dzandakapiwa mukomanashi ndaifungidzira kuti imari yakawanda yandainge ndiinayo panguva yacho iyoyo, but ndakabva ndachizodyiwa mari dzacho dzose idzodzo. Musikana uya ndakamupa mari
ndokubva atiza akaenda kuCape Town aine mari. Ndikazotonzwa kutoti ainge ava kugara neex yake, zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza. Saka ndakazoitawo heartbreak on my own side, kuti heartbreak yasisi, heartbreak yemusikana, nekungofila guilt kuti ndakatengesa imba yehama yangu. Ndakabva ndachizongotanga kungoita zvavanhukadzi. Apa vaiuya mukoma vakadzi vakanaka vane mahips vatsvuku, vamwe vatema, vachingouya kwandiri zvokuti ndakazogumisidzira ndava kutoita mafosamu nevamwe vasikana. Apa kana uine mari hakuna kana chinoramba. Ndozvakaitika izvi mukoma. Ndinongoda kungoreururawo ndichingoti dai Mwari mandiregerera, and I hope kuti sisi kwamuri ikoko muchandiregererawo, uye zvekare ziso renyu richaramba rakangotarisawo pandiri, uye muchandichengetedza pane zvose izvo zvimwe zvakaipa zvandinenge ndichisangana nazvo mukurarama kwangu. Ndinongoti zororai murugare. Hanzi zororai murugare. Zvakangooma hazvo veduwe. Hey, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi I suspect kuti mari yandakapiwa naprofeti yainge isiri mari yechokwadi, because kamuperero kacho kayakaita hanzi handina kana chandakakwanisa kuita nayo mari yacho iyoyo. Zvakaoma hazvo veduwe. Munoti kudii nenyaya yavo mukoma vedu ava?